Ndinogara kuAijabu paplot number 6 yaamaizi wangu iyangadzi yangu ndiye anonditeerera. Saka pane kutaudzana kwakaitika ndobva anditi kusvika musi wa1 munge mabhapani. Iyi nyaya yakaitika musi wa27 ndokunditi musi wa1 munge mabhapani 1 January 2025. Iyi ndinepo 5 years ndichigara paPortugal. Saka ndakatorimawo sekurima kwekuitova musenguva ine. Saka nyaya yakandinetsa ndeyekunzi ndibve pasina mazuva. Ndonyaya yangu Mapi akazi ndiye anonditeerera. Vaita semvura vazogara navo vozongokarwa vakupa mutombo wati indakarwara kubva 2012 nehips. Kubva ipapo nanhasi haisati yapora, ndinorwadziwa. Saka ndo pakanzi nevamwe madii mamboenda kune Chivanhu, ndobva taenda kuNeburain. Kusvika kuNeburain kuye zvikanzi ndovenzvavakudzingira nasekuru zvikanzi uyai nehanzvadzi yako taurai pamakudzingirwa mambo mukudzingirwa nyaya yekuti ini ndakaenda sei kun'anga. nyanga yakazonosvika kuti kuti Akanzi ndiuye nehanzvadzi yangu. ndohakakudii akabvuma Akabvuma. hanzvadzi yati makazoenda kun'anga Takaenda ndovananga yati takaona vasiku kuenda n'anga inoda kuuya nehama oroi vangoti uyai nemumwe ukama wekuti kutsanangurei muchinzwa nese muri pamwechete pahedzi kuti murapiwe zviri kukurwadza. saka hanzvadzi yakati mazoenda kun'anga sei muri munhu mukuru asi ari pasine una musi amapiwa muri maarigara kumba kwangu azokusvika musa wamusi ndaitinzwi amai mambo vari kuti zviri kutaura nehanzvadzi venyu mazvinzwa here? Ndazvinzwa zvaari kutaura asi hazvisiri zvamafambira zvakaita. Akanditumira meseji iri mufoni achinditi ndiri kukumbira undiperekedze kunotora birthday money unoita witness ndoungani witnessiwa. Ndikati zvakanaka muuye, tikawirirana vakauya vakanditora pamba tikasvika kuNeburain. Ndakabvunza kuti chii chinodiwa pakunowitnessa birthday remunhu mukuru. Zvikanzi hakuna chinodiwa, kunodiwa muromo wangu. Zvekuti tiri kuenda kun'anga hazvina kutaurwa. Ndobva tafamba tasvika kuHarare, takaenda kuNeburain. Tiri mumota vakati tinonotora munhu anotibatsira. Inini ndakafunga kuti kuri kunotorwa munhu anoziva mumaofisi ndambotora mabirthday evanhu vakuru. Zvemuno munyika medu kunodiwa wanoziva zvemukati. Ndobva tasvika kwekwe. Ndobva takasvika vabva vandipandukira. Hanzi handei mukati. Ndikati aiwa tiri kutora mota time yekuti kumabirthday kuvharwe. Zvikanzi pane munhu wachona ndiye watinoda kuenda naye mukati. Ndikati ndinopindirei mukati, mota ngaiuye sekutaura kwamaita. Titorwe tiende kupi? Kumabirthday. Kumabirthday akutorerwa mumba. Mwana wake uyu ndobva atanga kundipusha achinditi pinda mukati. Pinda. Ndikati aiwa mundidaro. Zvingani zvandakakubatsira hanzvadzi. Zvaungati nhasi kana dai papa nechakaipa kana dai wanga wati uda kuenda kun'anga undivanzire zvemutoo iwoyo. Taifanirwa kubva kumba ndazvipira ende inini kana uchiti zvakanzi kupidiwa wedzinza.
handingamirire dzinza ndiri inini ndotori mudiki kwauri kune mukuru ari kuno kuharare kuchitumbisa posei usina kutora iyeye zvikanzi tiri kutoda iwe nini ndinoda kutokupedza nhasi uri kubva pano uri chituna nemwana wake usho unotobva uri mukofini akandisunda akandipusha achindifosa tiri pagedhi pen'anga yacho ndikati ndini handipinde iwewe dai waida kuenda kun'anga haundivanzire tainge tauya tichiziva kuti taakufambira zvedzinza tikugadzirisa dzinza kana izvozvi maita basa mani usinga ndizo here baba makaenda navo muchiti muri kuendeika kun'anga makavadzoza ipi makanzi kudii nen'anga pamusoro pehepi makanzi pane ari kuzviita vakati zvimwe nehwani kwanga ari muharare makamusiri ngari kudhusa anonetsa kufamba mafumba akazimba anofamba nemota inandikwanisi kuvataura handina mota asi ava makaudza here nikuna mwana vari kuti vane mameseji takavaudza tione mameseji acho yani vaende kuvana uyu isaipa message yacho Simba. Simba. but hepsi ngamdala Simba. hepsi ainomoro aisekuroiyo hepsi inotowanikama iriko but inotyidzana nezvimwe zvirwere anowanzisa hepsi inotyidzana inofambidzana nehiv chamaneichama but inoona wanikwa iyoka hiv yoga yese asi zvine ukama kuti hazvanzo pane chimwe zvanzodedzana kuti uyatigarepo hazvinei nekuroiwa zvinowanzodedzana zvino kwava vari kutei ndiani ndovamaisunda vacho vanokutsaudi handinozendera mwana wangu angachifanira auya nei halo tapinda titorimo odieyu zvekuti mabheti haisisi kuzvinhu audio aparaimwe ndiyo kutaura kuti iringoti tiende yakabvira kumashure nyaya hatinzoi mashure kwacho toda kuzwa pane mabhedzi kumabhedzi kunyange mwana wangu iye wada ndichida kuya naye ndiye aitoziva kuti mama musi wakati ari kuenda nasekuru kumabhedzi asi ndichida kuratidza kuti yakabvira kumashure conversation iyoyo ichitaura kuti
takaenda kumakombe zvanzi uyai newitness imi ndimi zvaive zvemuromo zvaive vhebha hande mundiperekedze inini saka uyu tibatsire chamafamba sei tara nhunzi kwavanhu vanodanza mutaajirudzi taura chindevere ati chindevere ndo chinonzi vanhu vataure sei chinoita kuti nataure basi kuandisa kushonga before I think it was Thursday. Taurisi Watu usaya isifeni watu yabuya Friday, then Friday watu yapumula sezotha uye kozuba ukuthi update angazi ukuthi usarombo bani kozuba indaba yesifo nenyaya kurwayorwe kuti tete muchiinda navo kuharare mainda navo kupi maiti makavati muri kuenda kupi navo tichienda navo vasekuritas vaizviziva ndivo vatisinde swamani ani kuti ava makavaudza here kuti muri kuenda kunanga vavaudza vakati handii kuvaizorambirei kupinda nasvika kana makabva muchurira kupinda amaize makuvakusha kupinda ipindai asayenza vapusha ungena phakathi wanasidinga ukuthi singene phakathi ngoba usecuritas benyeyo sithawuzoqala sahamba manje kuthiwa securitas uzolokuna Wednesday so angena kufonele abantu umntanakhe wabezomthatha uthi uyaphusha umshawa unebhedi auna saka kana vakati maiti munoda kutora bhedi unozvamba sei nditoti uda kutori navo indaba yebhedi sayilungisa echekwa emaofisi yakaita ngesilungu ukuthi sihambe ngiyakayenza makailungisa sei yakaita ini besimela ama-fingerprints saka nganga yakanga yati kudii payeps inyanga lapha kuyo udala mthombusa kuyibiya inyanga akamudhara pakutanga makaenda mese zvikanzi chini mani inyanga yathi isibuye nochudikiziyalo olokuzidala into wamutakulisinzi kwambe nani kufanele avela alungisa tshintsho lezinto lezi saka babantu zikatete vakudzingai nokuda kwekuti amunokuda mukunisa kunanga amugeri kwanga batu ndizvo kunanga ndaenda ndichisaka chikuruvanza epusanyeri pai amanzisa yakarova bhandi inorova bhandi asaisi kupora ava yakapora kunzi yakasara mukati ndozaizi masekuruti asishuya nehama yako chizoratizvomuchinzwananana uchibetserwa kunzi vazvimudzinza renyu hanini zvimudzinza ndozi chirwere chinotowanika ndozviziva semafambiro ayakaita zvekunyepa zvavakuda kuita izvo zvozvo zvinotibatsira tinokama wepa
ndakazvitaura tiri patasvo. Akanditi tiri kuda kunotora Beth. Ndimi munhu ungagona kunondihwitinisira. Of course ndinokwanisa kufamba. Kurufu kwanga akutaura kwakanga kwashaika tezvara. Ini ndaenda Saturday kuploti tinotaura zverufu. Havana kutaura zvekuti vari kuda kuenda kwaHarare. Inini ndatosumuka ndakuenda kuparisa pekurufu. Ndopaakafona hanzvadzi yangu. Ndiri kumba kwako. Manga mauya. Ndozvandakafunga kuti tiende kurufu. Zvikanzi aiwa ndiri kuda kuti muende neni kwaHarare. Munondiperekedza kunowitinesa Beth. Ndikati amaini kuenda kurufu. Zvikanzi munodzoka rini? Ndikati kurufu kungabvunzwe ndisanda kusvika taviga munhu. Tikaviga tikapedza ndinodzoka. Ndopandakadzoka chitatu. Ndobva Friday ndaenda kunoudzani kuti vakuru kwazvino kuti ndakafamba takanoviga tezvara. Ndobva zvanzi saka imimi mungaite free rini. Ndikati zvako muri imimi. Ndobva vakauya mandi. Ndobva taenda. Tasvika havana kundiudza kuti tiri kuenda pa. Ndakabvunza tiri paCID yapo. Kwatiri kuenda kunodiwa chii? Ndobva akhuluma nemwana wake. Ndobva zvanzi kunodiwa nemwana wacho kunodiwa muromo wako chete. Ina ithoti kungohwitinisawo zvandinonzwa vamwe vanhu vanoita kumaBeth. Inini ndini ndakatofunga kuti vanoda birth certificate rangu ndandine chitupa ndogara ndinacho. Ndikati pamwe vanoda birth kuti vaone kuti mabirth edu ndobva zvanzi kunodiwa muromo wako chete. Zvikanzi nababa vacho tiri kunotora munhu tiri kuenda kuMelbourne. Ndikati asi imi manzvati kuenda kuMelbourne tambosvika kuHarare kunze kwoti tiri kuenda kumakombe. What's the point? Mari yacho unayo here yekumboenda kumakombe? Zvikanzi munhu watiri kunotora ane mota ndiye ari kunotibatsira nezveBeth. Ndobva ndabvuma ndobva taenda. Tiri murodhi ndopaakabvunza kuti ndoda kuenda kwakati iye akaita unga asiri kuziya unga akambokwenda. Ndobva tasvika paipa iye ndokunopinda mukati. Mwana wacho kungosvika ipapo akabva atochinja kuita gandanga. Inini nehanzvadzi yangu kuti ndimutore ndimuise paplot pangu. Hanzvadzi yangu akadzingwa kwazvimba uko nenyaya yemhosva dzaaipara. Asi haungarase mwana wamai vako kuti anga ari kujeri. Akatondikumbira hanzvadzi uona neziso riri kundirwadza handichakwanisa kuramba ndichiita carpentry. Ndiri kufundika saka zvaakundiomera. Ndakumbira zvangu kuti ndiuye paplot ndigare. Iye zvaakupinduka kuti hanzi ndini ndakamutora. Maplot haasi ane 05 years kare. Kubva kumashure kwese ndandie plot yangu. Ndandichimanager. Hazvireve kuti ndinazvo. Inini ndiri chirikadzi. Iye ndiye hanzvadzi yangu ndiye munhu mukuru. Anenge achitofanira kundichengeta vandakazombomurakidza kuti iwewe sei unouya uchingoteera inini zvishoma zvandiri kuvavarira kukudza vana vangu iwe unozviteera. Sei? Haazvione zvese izvozvo. Saka ndamutora ndamuisa pamba tigere zvakanaka. Mwana wake uyu anga ari kujeri 12 years nezera rake irori. Abuda haana Beth haana chaainacho. Ndiri kuti tiri kugadzisira mwana nekuenda kujeri kwaakaita anodzoka atoya iri mhando yokuzotiparadzanisa. Saka nyaya iyoyo yekwatasvi iyoyo kwamanzwa ndichiti ndakaenda kumapurisa. Vakanditora akandibvutira foni akaisa muhomwe. Hakuna zvemafoni, hakuna chii. Toda kuti nhasi ubve pano wachituna. Kondaparei? Ndokubva pandakazofonerwa nemwana wangu. Iye mukomana anga achida kuuya akafona vakandirambidza kana kudaira imwe foni yandandinayo iri mubeki. Iye akaisa muhomwe. Achindidzvinya zvekuti kutota hondo chaipo. Saka inini zvekuti ndamudzinga paplot inyaya yamuka nhasi. Tanga tigere zvakanaka. Ndakatosarenda zvese zvokuita maprojects angu inini. Ndikati at least ari pari kurima iye. Ndaichengeta nguruve inini paplot ipapo zvese ndakasiya ndikati iye nhasi vakundipandukira vakuti hanzi ini ndiri kumuroya nenyaya yemwana wake uri. Ndandisingamuzive handitozivi kuti nedzaakapara dzacho dzakamuendesa kujeri. Vari kufurirana zvisa nebasa rese. Ndikutofunga kuti sometimes kuti amen zviri kuitika. Of course uroyi ndakamuudza kuti uroyi handirambe. Ndogona kupiwa chikwambo chandisingazivi.
ndinogona kunge ndichimuka ndisingazvizivi. Chamazobata chamunoita kuti mundipambe muuye zvana ndichitaura kuti kukoti ndakaenda ndikanomangara kuMaybelline. Kukoti kuMaybelline kune nhingirikini kune kesi yekidnapping yekuswera vakandiita hostage for the time iyoyo yavakanga vakandibata vasingandibvumidze kutaura pafoni. Netabva ikoko ndikauya ndikatora sisi ivavo vari kuchitungwiza ndikauya navo kuploti vakauya vakanzi zvizva kunetsa nemwana wamai vako vakatadza kudaira pameso pasisi. Of course vaida kubatsirwa nachief zvavakanga vanzwa vaenda kuHarare. Why vasina kuuya kuzoti chief ndibatsirei ndine nyaya dzakadai dzandanzwa nehanzvadzi yangu pane kunditora ndiri musaga kuenda neni kuMaybelline. Ndo nyaya iripo iyoyo yekuti vakada kuratidza masimba mukuru pakuberekwa asi kana kuri kundiitisa zvese zvese handibvumi. Rakanaka dara ndikaunzi uyai kudaro musove makanditsamwira handina kutsamwa. Nyaya yamakutaura iye zvino imi muchitaura muri kutivhura njere handiti makwana. Chatakaramba kuti paite makunapuna inhau yekuti munhu anoti chitobva chete papa pangu iye zvino kwakunaya ndokotakatidzisa hanzvadzei chaiyo handiti makwana nyaya yacho hanzvadzei chaiyo here zvikanzi mutedza ndikati munoda kubatsirwa pamusoro pazvo mambo wangu achiuya paakakumbira ndakanga ndakarima chibage kuploti ndiye akatosvikokohwa chibage ichocho hachina kana kuuya mumba mangu kuzobika ndikamupa kana ichoti chiripo nanhasi handichidei ndotori nacho chibage changu chirati chekudya chandakarima muno kana zvikwambo zvinondirimisa handizive zvaaona nhasi asi ndakagara ndichishandisa simba rangu. ndivere wanodzidzira kukujeri tinotozviona iwo ndokwamai kana ivo baba vake ava kuti vatadze kuenda kumukoma wavo wandakanga ndichinopa ripotbeki yekurufu inyaya yemhosva dzakasiya apara kumusha but haungaraseka hama yako 5 years dzakagara idzi zvakanaka uye asipo wanga wasungwa South Africa 12 years wakaitini armed robbery ndo yanga kuda kuita pandiri. Nhasi tiri munena ndambopinda muno hatizivane nangwa kati nayo chimo mugere pamba pemunhu maakurwisa handi chete kuzosimba vadima nzira yamashandisai ederiya makashandisa tine mafambiro atakaita pane zvatakamba kati kuti tinoti joka zviri kudi zvikunetsa tachikumbira kuti mutibatsire tichagari mashoko akarerwa tofamba sei nhama dzekuti tisvike patinogona kuongorora. Ani muri kuona mudhara imi mati muri kubva heps ndino heps hairo iwe munhu vaenda vakanorapa varapwa vamwe vanhu vapona ivo ndopavasara handiri pakwa. Saka pavakaenda vachitsvaga rubatsiro kuti inorapwa kuchikoro kana ini ndinoirapa mozouya totaura basa handiti batsirai inorapwa kuchipatara inorapwa kuti vanhu handiti makwa. Saka isusu chatakakudetserai kuno mai vanenge vasvika vanotsanangura nyaya yavo toona kuti kana padai yahama hadzigoni kurarama munyika medu nenzira yakashata yakadai kuona umwe akuti ipapano pane chunhu chiri wrong chiri pakati pevanhu chinoda kugadziriswa kuti hama nehama sekumbogara kwamakaita ikoko mugarisane zvakanaka handiti makwa. Ndo nyaya chete yamunodedzerwa kudare namambo kuyananisa vanhu ava zvavakatoitawo zvavo ananga munhu aangatidziwa dzu. Hatichataura tokumbira kuna mai
ndechekuti kuri kunaya vane zvimweni zvamawapa notisi kuti but ukapuwa muchiwana weniko kuti 3 months 90 days todziva mutemo. Saka ukapa notisi iyoyo vakapedza vodizva ipapo vana totsvaga kupinda mwana wavo akura asiri mwana vanotsvaga kuti voita sei. Pamwe mwoyo wenyu unenge uchinyevenuka kana kuti amene but ndechikumbiro chatinacho kuti munhu haagoni kungozonzi chitobva pamwe izvezvi anenge asina munozonyara futi maakudedzi nonzi aona hama yenyu kusvika pakati mwoyo wokuberekwa uya unozokubatai futi. Saka chikumbiro vakakanganisa zvingambobviri vanhu ivava vaifanira kunge vakauya nenyaya zvakanaka, nyaya yakatsvagwa kuti n'anga yavo iri kuti ndo vanhu kana muchina n'anga 81 n'anga dzinotanhatu dzikataura zvakafanana kana pakaita mbiri zvinenge zviri nani. Saka mukangonzwa n'anga 1 mukatokwira bp chinoita n'anga kana muprofita zvekutaura kuti ndaona gomba ndaona chiki aiwa andozvarume kuti ndaona gomba zvokuti pakasashandwa akasimba mwari kutoenda basi profita anozvita but ihipsika kurwadza neda chitumwe tunhu hips havana akamborombe mushonga wehips mukuru yavanhu hips tarai mazuva chikumbiro chikumbiro chenyu ndiri kuchinzwa kana neni ndosaka ndakazvipira ini kuti ndimubatsire hanzvadzi yangu, asi zviri kuita mwana wake izvi ndikafuma akandikanganisa zvinozoita sei? Muri kumuona kana ipapa matauriro aita kwandiri havasi kuzviona ivo havana kana kukumbira kuti takakanganisa. mavatete mitauri isisi vari kuti pamamuri moga uya asipo maiuya uyu paakadzoka utapwa roba kuya kana ndekuti muvakani akutounza bope kana kupopedza kana kusarukadzikana but dai muchizvita murumba kwenyu kunetsa ani munhu muri pamba pake ko kana aine zvinhu zvinoroya kana zvigara pamba pazvo zvinobva kaipa zvosara hazvo zviri pamba pazvo imakanogara pane zvinhu izvo zvokunetsa saka munobva kamunoziya hazviripo. Ini chibage chavo handisi kuchida kulapho ukuthi sihlala lapha endaweni yakhe vele sihlala lapha endaweni yakhe kodwa kunento owazenzayo ezi-unpaid from kubaba to ebantwaneni. So lapha siyasuka abantu asukuthi mhlawumbe vele siyahlala noma siyalela ukuthi sisipopotele lapha kunento kufanele azilungiswe azikhiphe ukwenza ukuthi nathi sikhululeke ngoba nguye wazenzayo u-anti lo zizwe akaita zvinogadzizwa ezikhulunywa yinyanga le ukuthi wazizo zvakataurwa nenyanga izvo zvinotogadziswa netete endaweni yakhe lapha ya inkinga yokuthi uyalo ukuthi siye lapha nilungisele into lezi khuni lithi khuni nakubaba ndingazvitaure zvacho zvakaudzwa n'anga yakati chite sisi vakabvunza havana kutaura kuti zvii zvamakaudzwa zvii yakati chite nhasi chifada kuzviziva inyanga lapha masamba siyodinga impilo ukuthi kanti impilo yethu kanje kwenzakala kanje. Inyanga yathi uJuthi mfuzi wange ubani umtshela wasekhuluma ukuthi hayi mna wami wakataura kuti ndingindiyani vamati ndisisi wami yathi ndisisi wami wathi ufanele ubuye naye la ukuthi ukwazi ukulungisa lento yefamily yenu ya ukuthi ikhululeke nento wazenzayo namagama unento eziningi inyanga yazikhulumayo ngayo kune zvakaitwa nevamwe
zvinoda kuti vakadzisi kuti avaponi. Kuti uwapone. Not umdala kuphela, the whole family yakhe. From where to ngithi Utoti kugara kujele wakaita kuti chinhu chocho. pamusoro ichi tinotenderedzwa nevanhu vanoziva zvinhu zvavo zvavakabata apo. Zvinhu zvake zvaakabata hanzvadzi yangu ari kuzviziva asi kuda kutaurira vana vake chokwadi. Akapinda mujeri kangani kakawanda baba vacho kakawanda achitangisisa akanga ari mupurisa kucholocho akapiwa mari. Takatanga tichinzwa kuti imombe ndandichiri mwana mudiki imombe dzakanga dzanzi ndine upfumi hwangu kwaita madistance ndikazoparadzirwa upfumi hwangu ndobva wawiswa kumapurisa iye kwakutora mari ye ndobva aba zvozoferefetwa zvoonekwa mudhara akaita mhiko sisi vakamuudza kuti iwewe zvawandakaenda newe kumaprofita wakazoitei kuti ugadzirise nyaya dzako. Hapana zvaakaita zvakanzi kana usina kudzosa mari yangu yawakaba nemhuri yako yese makaberekwa nebhandi racho neiroro amai akabva tora mari yakanororesa amai vevava. Saka munhu akavaitira mhiko havasi kuda kugadzirisa izvozvo agarisa asinaende kujeri yekidnapping iriko kukoti. Pamusoro inono idzi nyaya dzavari kutaura inyaya dzavanongotaura ini ndisingazivi. Hakuna kana mari yakatorwa kupolisi. Handina kana kutora mari yemunhu. Inyaya dzavanongotaura vasingazivi. Variko sisi kuchitungisa vakaenda kunodzwa kumapurisa. Ivo vari kuHarare havari muno. Ndinoshamisika kuti vanotaura nyaya yandakamira naye mukoti nemumwe mupurisa pachange pahandover and change zvaonekwa kunzi chii mari yayo yakabviswa shomanana kwete kuti ingaroore mukadzi yakabviswa nani neuyu mupurisa bhuru wanga ikasungisa inini kuti vangadiro vachinyepa ina handina ati kuti vari kunyepa vasungirwa mari havasikunyepa kwete kuti pakaiswa munyiko muridzwa mari haana kumutombouya akambouya kuzotora mari yako mari yakabiwa $6 yakashuka $1,025 akatorwa $6 neshamwari yangu. Saka pakuita handover semazuva ese taita handover tichingoita chingodaro ina handina kuziva kuti bhuru wangu atora $6. Saka pakazouya kuzokorekta munhu mari yacho mangwana after 3 days ndobva takaoneka kuti pane $6 isipo. Iyi ndakasaina uku kuti mari yakakwana samazuva chete ndo nyaya yakaita iyo vanenge vakutaurawo zvavo zvisiri zvangosiyana chete kuti munozvikwenenzvera semuridzozvo vati makadza mari yomunhu anga achengetesa papolisi musi kunyika havana kutaurawo zvouwana chokwadi hatiri kuti isusu mudari kubatsira ipapo pamusha womunhu pakunzi pamusi wahwani pasina noti kumbirawo mazuva ndi akumbirei kumbirai kuti hangazi ndikumbirawo ipo mazuva ndititsvaga ndinozodii avana kumbira ndingatete ndikukumbira mazuva kuti panotsvaga ndoko zvinhu zvirimwa zvanosiyana pamushaveni. Zvirimwa zvenyu magara mamuchazvikohwa kana ndakambokupai zvandakarima musipo mukasvika mukadya imimi napano pandaizokutorerai zvomarima zvirimwa zvenyu munouya muchikohwa asi magariro acho ndichagara sei kusvika pirima dzisapera neunhu hwavari kuita ihwo hwekuti haana kuda kukumbira ruregerero patakagara semhuri ndozongoona samoni rakuuya tinenge takagara sei ndinotadza kuenda kumusha kwangu kune zvinhu zvangu zviriko kune zvipfuyo ari kushandisa mombe ari kushandisa gedho handina basa nazvo
asi pamusha ndinofanirwa kupota ndichisvika nesituation yapo ndofanirwa kuramba ndichiona ndinopasvika sei neunhu hwavanoita. Ukasvika mwana wake uyo haataure neni waanotaura naye kana nemwana wangu. Saka tinogara sei 3 months idzodzo ndindoita musungwa nenyaya yemusha wangu, ende pamusoro pazvausi musha wangu, musha iwoyo ndewemwana wangu. Vana vangu nezvavakaita izvo zvavachatovada pamusha pavo. Ini pangu ndekuno kwandakasiyirwa nemurume wangu, ipo paye zita riri parisi rangu. Nyoka huru haizvirumama kwakukumbira mwana wenyu baba, sekuru ndisekuru vake, chakatadzikwa. Ivo baba ava kana vaona kuti zvechokwadi kuuya kwaita mwana wavo ndokwakutarisa kuti zvinge zvichifamba zvakanaka pamba penyu, handiti vanofanira kutsiurana vari vaviri. Apa panhapana kumira zvakanaka. Nyaya iripo ndeyekuti kwakunaya chikumbiro ndechekuvakumbirirawo tichivabatsirawo ipapo. Saka makanzwa takati nyaya iyi yakadai kai, kana muchiti manzi mubve musi wa1 zvakakosha kuti muve kudaro natete tikurukure navo, hatimati hanzva dzenyu, tikataurawo navo tichinzwa kuti mhosva dzachona dzakamira sei. Matsananguriro amuri kutoita anototiratidza kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka zvachose, but ihanzva dzenyu. Zvavakandirakidza ipapa handipagoni, pamuri kundikumbira ipapo handipagoni, nezvavari kutorakidza futi muno mwana wake uyu, ende hamutsiure, anomurega akadaro. Dai aida kuti tigadzirise ainge akadzokera kuna sisi kana kuenda kuna mukoma vari kumusha, anganga vaka pamusha kumusha wevabereki kwazvimbo. Asi munhu angandite bhedheni kwandiri, ndiri mwana mudiki. Kana asina mhosva dzake dzaanoramba idzodzi ngaadzokere musha kwamai vake. ndikuona kuti kumwana ane kwei arikutaura unenge wataura kuti correctly ndiri pamwe musika kuti vatiti apa pane zvavakaita munhu kusanganisa pana baba wavo zvamakawana kuna tata ndozvaita kuti madhonzi nekutsotsi kuti madhonzi nekutsotsi here kuti vasvike vabuya pena tatu sahamba manje polisi kuritazuye zvoda vachitaurira nofumivanoda zvoenda behavhira makaita ngasvikapo anga ikataura nebasi vanhu vanotimananide mozvo. Saka n'anga kuti muende makangosvika unoda kuenda bauzi n'anga dzinoita dzinokwanisa vari kuti mugare pamba pangu nepanduka kwamaita havachafari asingari pano asi munochibake chinhu home ndambokaenda kadiki nokakapo kanguva ndiri kukanzwa ndandichiti tinogara zvedu tichienda kukoti topedza nyaya dzedu. Ndakaita eviction order kucivil court, ndakavaudza kuti ndichaenda kwachief ndinoziva kuti vanofanirwa kuti vatiyananise. Ndakatomudza pandakauya nasisi, iye handizivi anoda zvekupamba. Ndichaenda kwachief, ndapedza zvandiri kuita izvi tinoenda kwachief because pakaita assault nekidnapping nehostage
idzodzo dziriko tirikuenda musi wanaini kukoti vakatombopinda apa vari on bail. Saka tikapedza izvozvo tichauya tocheneswa sevanhu pachivanhu. Handirambe tiri ikoko kwatasva. Ndakavaudza kuti ngatibvei pano tiende ndisina kudzokera kumba kwangu, tiende kune imwe kumwe kana kumaprofita chero kumwe. Vakaramba vachikufosa kundimbunyikidza kuti pindai chete umu. Manga makambokuuya koma ndivanzirei nekugara kwese kwatakaita ndichivabatsira paakarwara ipapo. Ndakamubvisa kuchinhoiwe nemari yangu. Uya kuno ndakanzwa kuti Hepsi inorapwa nechivanhu. Akauya akagara akarapwa. Vakatiza nemukadzi wake vasati vapedza kurapwa. Mhenu hanzi mukadzi wangu arwara. Izvo zviri kwavari. Handikavamanikidza. Saka zvese izvo ndaizviita nekuti ndee ndichida kuvhara zvikwambo zvangu. Ngavaende vanotsvaga kumwe tichigadzirisa nyaya dzedu. Tiri kumwe ini ndiri safe. Izvozvi zvakatondiita izvozvi zvokutondimhangarira kuya kuno futi usiku hwanhasi kutadza kurara. Madhameji handiri kuwanaiwai. Ndichifunga kuti ndakuenda kudare kwamambo. Ini ndakavaudza kuti tichaenda tonogadziriswa pachivanhu. Tachikukumbirawo zvekuti hakuna chisingagadzirisike chichipera. Ndiri kugadzirisa hongu. Handitika makotsi mutemo uri kuchishanda, munhu ane mhosva yakati patwa nemhosva dzake, uno isusu hatikakuya kutongai kuzopomerai mhosva makapara mhosva yakati. Takangoti chirege titauriwo navo tikukumbirirei, imi muchikumbirawo kuti tachikumbirawo kuti madai mambotiregawo mvura ichidii yamboperawo kunaya, tichikohwawo zvimbeu zvedu. Patinokohwa tobva tadii tainda ichimakwao. Ndo nyaya hombe yatakanga takudedzerai kuno nhasi. Zvino nezvavari kuita izvo hondo yachona iyi vakaenda vakanoronga imwe futi. Ini handione kuti 3 months idzodzo ndinosvika zvichiri zvakandinakira. Pataifunga kuti ivo vanhu vauya kwamambo vagarwa navo pasi, mataura nhunha dzenyu pameso pamambo kuti aiwa zvimwe zvese zvingataurwe panapa hazvisiri izvo mukati menyaya dzedu. Handitimakwao nyaya yedu yakamira yakati tiri kunotarisa panhau yebirth certificate. Handiti imo muno chaimo auya ega uyo pasina mese. Handiti anoenda kunotora birth certificate. Handiti kusocial welfare tamunyorera tsamba pano ndoponera registrar kuti batsirai mwana mumupe birth certificate nezvikodzero zvinoti. Handiti makwao vanhu vanenge vauya vachikabatsira. Sekuuya kwavakanoita vachinogara pamusha penyu makaona kuti hanzvadzi yangu noda kudii kubatsira. Hakuna munhu anorapa hama yake kuti kwanzi hama yangu yazoita zvakashata kana kuti zvakazodii. But kana zvazoshata manje wakuda kuitira neni manje ipapo. Izvozvi zvokuti vakutoda kundiuraya akanditi ndiri kubva ndiri chitunha kwatasu kwacho. Kumwe kungotaura manje tisingade kutaura kwakadaro. Tisingade kutaura kwakadaro because tikati munhu pamba pake takuita kunge force kuti ndigare pamba pemunhu inenge yaaforce. Isu hatisati taita force, tiri kutokumbira zviri kwamuri hama ndenyu zvamuri kuita kwahama yenyu ndo zvatinotaura nehama yenyu. But mutemo manje handiti zvamamati munoshandisa ma-eviction orders nechichi maybe eviction order iyoyo ndo inobvumirana nezvamuri kudii nezvamuri kutaura. Pamutemo chaiwo chaiwo munhu haangonzi bva panapa. Handiti makwao zvisina kuti chii chakonzera kudaro. But zvamuri kutsanangura manje zvinobatika kuti zvinhu izvozvo kana vari kuzviita kana kuti mukomana uyo muchimutya kusvika paextent yekudaroka. Isusu patinomwa doro matinenge tiri mukati hatirase doro nokuti rawira nhunzi, tinobvisa nhunzi tosara tichimwa doro. Imi zvamakanga makagara zvakanaka nehanzvadzi yenyu, chamungadai muri kutaura pano ndechekuti hanzvadzi mukomana wako uyo handimude pamba pangu. Handiti makwao mukomana wako handimude pamba pangu nokuda kwokuti pandiri kufunga ini kuti kutadzirana kwako
zvauya pamusaka pemukomana wako. Handiti iyoyo nyaya iyoyo ndo nyaya tainge takutaura tichionesana pano. Naiwe shamwari, unozogona here kugara navatete pamba pavo ukuzwa zvavari kutaura? Handiti Makwa, hakuna munhu anonohupukudza doroko kwanzira wira nonzi, hakuna zvinhu zvakadaro. Saka chivanhu ndo zvatinenge chiri kutaura tichikumbirira veukama, nokuti panodai imimi mbanza dzenyu paripo, panodai iye zvekare pamuri paripo. Handiti Makwa, ukama chinhu chakakosha zvisingatongoiti. Saka taimukupirira kuti imi mukaona zvaipa pano padhuze pandakanzwa munogara padhuze papi pasera, munongouya panapa kuti mambo maona nyaya iyi yataitaura paya, zvinhu zviyezvi zvakumira zvakadai. Handiti Makwa, isusu tinawo mameseji okuti zvikonzi zvedu izvi zvisiri zviye zvekuti tinenge tichaita zvokuti kwanzi uyai makazodai makazodini. Handiti makauya kudaro, handiti mukatadza kukumbira kuti munhu akuregererei dare rikapindira rikakubatsirai, nhasi maakudzokorora kuita zvinhu zvakadai, ibvai pamba pemunhu. Handiti Makwa, mutongo ukabuda mukoti izvozvi tingataka kutovapa notisi yekuti within 7 days munofanirwa kunge madini mabva pamba ipapo, nekuda kwokuti hamungati takukumbirirai ruregerero kuna vatete, imi maakudzokorora kuti kuramba muchiita zvinhu zvamakatadzirana navo. Ivo zvavanga vachiziva kuti vane nyaya dziri kumakotsi, vakadai vakaudza dare kunoku kuti tine nyaya dzinotori mberi uko. Handiti saka manzwa tati aiwa isusu nyaya yedu yatinoda kutaura hainei nechekukanganisa matarani ari mberi. Handiti eviction haikanganiswe nesu, kidnapping chichi zvese zvavakakuitai hazvikanganiswe nesu. Handiti zviri kunzvimbo yazvona, but nyaya tiinayo ndeyekuti zvino zvakuru kunaya. Handiti Makwa, madii kuvanzwira tsitsi, ipapo ndo zvatakakudedzerai kuti kuramba takamaintaina ukama hwani hwenyu, nokuti nyange mukatadzirana zvinengei kutsamwa kunovepo, but hama panoda hama pasiyei pakadaro kuti kana tichizoda hama ndasiya apa munozouya, but pari zvino nekuda kwechikodzero ichi nechichi handisi kufara. Handiti Makwa, sokutsanangura kwamaita kuti ndakagara zvakanaka nambo dzangu 5 years dzinotejokuka upenyu. Handiti vakaita zvingani zviripo zvinotaridzwa nemunhu hazvishaikwe pa5 years. Handiti but zvimwe mune muchingosefa kuti mazoona kudzika kwazvo nekuti paita umwe munhu. Handiti maona manje kwete kuti ndazoona kudzika kwazvo nekuti paita umwe munhu aripo kudai mwana wake haamutsiure achitotaura izvozvi zvaari kutaura achiita hasha izvozvi haagone kumutsiura. Ini handisi kuramba kuti ndichenesane nehanzvadzi yangu. Namangwana ndichauya, ndakanga ndagara ndamuudza, but ndiri kufambisa nyaya semaitikiro ayakaita yekidnapping yakaitwa kuMelbourne, tofanirwa kunoishandira ikoko. Kunoku kwandiri kwava evicted, ndakauya kuno kukoti yekunoku musi wa31 tanga tiri iko kukoti. Saka zvavo zvavari kuita zvokuti uko kucriminal vakaudzwa kunzi musawane don't associate nemuparirwi nemi, asi vapamha futi. Chasara kuya kungonditi kuno uko kwambakaisa maripotsi enyu tiri kuwirirana kuti maifanirwa kudaro. Handiti kuno chatakudedzerai idzo nyaya dzamuri kutotaura dzotiri kudzinzwira muno mudare. Handiti hatiri kutodzinzwira pai muno mudare. Saka isusu chataa tichikumbira ndechekuti imimi iye zvino ndimi muridzi wejira, kurifuga kana kurwariwa. Hanzvadzi iyo nemwana uyu ihama dzenyu, ndimi maakutitaurira kana kuti muchambonofunga nenhau yehanzvadzi yenyu mozopindura daro kuti zvandakataura zvezvo zvechokwadi, handisi kutanda kuti vanhu vagare pai maploti pangu. Mazvinzwa muranga takuvapa nguva, hatiti vachiriko zvavo kumba, imi muri kokumba
mouya mozopindura dare muchiti ndafunga zvakanaka hanzvadzi ngati tichienda kumatare kwatiri kuenda takamirira eviction kana kuzonowithdrawa zvese zvemaeviction zvinenge zvaakunani kwamuri but isusu hatitongeri izvozvo chedu kumbirira varume ava kuti zvagurunaya vatete imi muri mumba hanzvadzi ichiniwa iri painenge iri munonzwa sei handiti mapona hatidi kumutsa mhepo dzemumusha nokuti munhu nyange akave muipi hama yako ukazoitadzira iwe adova zvinhu zvingatoonekwa nenyika kunzi mavaona ndozvinoita upenyu pamunenge maita imi muchiti vanditsamwisa vanhu ndo panobatirira vanhu votarisa imba kuti mavaona asi imi muchitadzirwa saka ava nenge vatendaya ngavarege kubatana vachiita zvinhu zvakashata mumusha kana kuti munzvimbo handiti mapona munhu ndoripana kuziva kwawakabva nyange ndikukumbira kana muripo pakubatsira yes inini ndikukumbira kuti ndati chibage chake chiri mumunda hakuna kwandandichazombochitora kana muguri wekugocha chaiwo kana inini ngavandisunungurewo nezvavakandiita adzokere kumusha uku kune mukoma mukuru kana kuenda kuna hanzvadzi hombe ini pandakaitawo 5 years dzakakwana uri kuzvinzwa here baba kutaura hanzvadzi yenyu tambotraya kutsvagirai kuti mungadii vari kuratidza kuti ipapo kwete havachada nezvenyu pamusha pavo saka isusu sevanhu vari kutaurana zvemaevhikisheni nekudinidini tinokudzorerai kumaevhikisheni yenyu iwayo kwedu kuti vanhu kuno mutemo iwoyo hakudi zvawo hatina wekuti tinodzinga munhu pamusha tiri mukati memvura ichinaya makuna-kuna kuti vanhu but hakusi kurewa techireverera munhu kuti ngaaite chinhu chakaipa nekuda kwokuti hadzingwe pamusha handiti mapona isu tatora nyaya yenyu tikatarisa kuti senyaya yatanga kuuya kuno nhasi saka tataura nezvayo dai kwanga kuri kwokuti ndiye kudzokorora kwokuti vanhu ava vakambouya mudare redu tikavatsura vakabuda muno vatsurwa vaakudzokorora kuti ndo panoshanda dare rechivanhu kuti ipai pamusha pemunhu anditi mapano pamai ihanzvadzi yenyu tikuramba ndichidzokorora ihanzvadzi yenyu kurasa unhu kunowanikwa endi chatafarira ndechekuti hakusi kurasa unhu nokuti kwatangira apa nhasi kwamuri makatombokuona kwazvakaitika mukatotaura kuti ndakati handingarasi hama yangu saka nhasi atadzira imimi sekutadzira kwaakamboita vaya toona kuti imimi manje moti imi ndimusingade kutadzirwa handidi mapoa ndozvazve zvakutaura hakusi kuti handidi kutadzirwa handisi kuchengetedza upenyu hwangu nekuti uyu akandithreaten akandipa death threatening ipapo hapoka vatisai mamuri kutitaurira kuti hanzvadzi yenyu ndo yakandipa ningi vanenge vachiudzana sekusasiyana kwavari kuita ipapa munongoziva here tete kuti munhu ukafunga kuti munhu uyu ndiari kundi babanga baba vari kuchengetwa nemwana toda kuvaonesa chedu kuti vazive kuti chinotarisa munhu rugaro chii chinotarisa vanhu kugarisana chii vari kutozviziva ipapa wangomira ndichanaaisinga achipedzisira ipa payamaya maminetsi edu nemusekitari anenge achingonyora zvate tichingotaura kutoona kuti apa last paragraph handisi kuinana nayo
isina kuiverenga mama ndatoiona ndaiverenga vakabata akadzika pashi kudzokera pamani kudai achinyora zvataura ini ukataura unofana kunyorwa zvakataura isu tikataura tofana kunyorwawo kuti zvatataura but pakupedzesera panonobuda zvataurirana vanhu paikana weus ndazviona zvakanaka mwana marira maizii yatete otigina mandeda iri